Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kukuchingamza kwatiri kuita vatariri veSly Media TV pano tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda matigere, dzinosanganisira nyaya dzekumajere, nyaya dzekumatare emachiefs kwatinenge tichinzwa nyaya dzinotongwa ikoko, tichipinda kuti matare ana sekuru nedzimwe dzinenge dzichiitika mumalocalities matiri imomo. Iko zvino takukupai futi nyaya dzemasports, zvichakadaro zvichitaura nyaya dzemasports. Zimbabwe is still basking in the glory of its two athletes, Tapuwana Makarau and Makanaka Ishe Charamba, who qualified in the 200-meter final at the Olympic Games ongoing in Paris, France. Still on sports, other athletes are doing wonders at the international stage. And today in the studio we're joined by Shihan, Wilfred, Mashaya, who recently scooped 4 gold medals and 1 silver medal in the International Martial Arts Corporation IMAC English Open Tournament held in England. That is a remarkable achievement from the experienced veteran and the world Kobijo champion Wilfred Mashaya. We welcome you to SlyMedia TV and congratulations for winning 4 gold medals, and you can greet the viewers. Thank you very much, Akoma Shidza. I usually want to call you Shidzarito. Thank you so much for hosting me and for having me here. And I greet you all viewers. Thank you so much. Well, this is a remarkable achievement from you, Wilfred Mashaya, and we know winning has always been part of you since you started going international. Can you tell us about this International Martial Arts Corporation, IMAC English Open Tournament held in England? How did it come about? And going there, how did you prepare? And how was it participating in this tournament? We want to know more about this tournament. All right. Thank you so much, Akoma Shidza. Right. The IMAC English Open Tournament was held at York Leisure Centre, North Yorkshire in England on the 4th of August 2024. I managed to win 4 gold medals and 1 silver medal. I was participating in what they call weapon categories. Kunova kushandiswa kwezvombo zvinosanganisira izvo swords, mabakatwa, charcoal sticks, or nunchucks. The weapon which was made popular by the late legendary Bruce Lee, who actually inspired me to venture into weaponry. Weapons like tonfa, zai, bow, and many others. So I traveled to England on the 31st of August and reached there on the 31st of July and reached England on the 1st of August. Then he competed on the 4th of August and returned home on the 7th of August. Before the tournament, I actually prepared myself well because I knew that I was going to compete with other experts
from around the world. Since the tournament had countries had participants from countries such as Morocco, United States of America, Scotland, Ireland, there was England, Zimbabwe, and many others. So I knew that I had to prepare myself to work hard, because when you are preparing for something big, we say you must train more than you sleep. So I sweated for it, and I just want to be thankful and thank God that it brought home some fruitful results. Yes. Wow, that's very remarkable, my brother. We want to talk about being a participant at such a level, or whereby probably most participants are from the European side of the country. Didn't this make you feel a little bit inferior, or being black from Zimbabwe, and you're participating with the countries that are closer to where the weapons originated from, and the use of it and their speciality? Yeah, I can say as of now, I'm no longer afraid of anything, because 2016, my first tournament in Russia, ndandineka kutya mbijana. But when I won 2016 in Russia, being the first African in that tournament, I knew that I can do it. Because if God gives you talent, atarise skin yako, atasi kuti unobva kupi, and talent is in the blood, you see. So now I just say it's a matter of showcasing my talent. Nevamwe ndichivaradzawo kuti no kuAfrica isusu izvi tozvita tozvigona. Though you are right that weapons are not very popular in Africa, the main reason is vane expertise yekudzidzisa weapons manga musina munomu, varimo vacho vashoma shoma. Inini wacho kuti ndizosvika pandasvika apa is because I self-trained myself, you see. Okay. That is the one thing that surprises a lot of people, because growing up I used to watch Bruce Lee, and I used to say when I grow up I want to be like this person, I want to be like Bruce Lee. So with that passion, and agadzira machako sticks angu inini, inotaenda kumusha kwedu kugoke kwaya hombo tichifudza mombe, neshungu ndibva ndangoti ndogadzira mandandi nekambezo kangu, ndibva ndagadzira machako sticks angu, and vana mabatanza necheni yemubhedha. At that time ndasatoziva kuti zvichandisvitsawo apapa. It was just out of passion, actually out of fun, kuti I'm kaweapon akandokafarira. Then ndakatanga kutamba nako. But chandakakurumidzawo kuona ndechekuti ndakaona kuti zviri mandiri, because harina kunditorera nguva kugona, of which many people vanocomplaina kuti chako stick unozvikuwadza unoita sei. Yes. But inini harina kunditorera nguva, saka risina kunditorera nguva kugona, it became like a hobby. I became addicted to it. Then ndakatanga to come up with many skills. Until ndazokura, I went on internet, pandatanga kuita search on more weapons, you see. Because passion yangu yanga yakuti I have to learn more weapons. Then ndo pandakatanga kuita find out about swords, about tonfas, about zai, about bow, and many other ancient Japanese weapons. So, was kobudo just means weapons or ancient Japanese weaponry. So ndakabva ndatanga manje kuchistata weapons ndichitraina, and I train tirelessly, you see. So self-training myself. Pandakazoenda kuRussia, they were shocked kuti ndakasvika ndibva ndawina, ndikakunda vamwe anenge achinzi masters, you see. Vakandibvunza kuti akakutraina ndiani, vaida kuziva kuti munhu akatraina munhu atikundwa ndiani. Then I had to tell them that no, I self-trained myself. Vamwe vacho vakada kutadzawo zvipiri kuti hakuna zvinhu zvakadaro. You can't say you self-train yourself to level yecompetition, yekuti not just level yecompetition, yekuti waparticipate then you win. Okay. And what you self-train myself. Then ndopandakaziva kuti no,
it's because kuAfrica hatina vanhu vakawanda vane that expertise. Kanti vane expertise yemhando yepamusoro. So from that I never looked back. Then I said to myself, no, chinonzi sport means different talents in you. Because I'm mwana anoita bhora, mwana anoita athletics. Those are my sports akawanda, because my sports it's all about discovering the best in a person. Kuti chaunogona iwo, what are the skills in you? One of the skills in you is running. The skills in me is swimming. So pandakaenda uku zvamwa muchibvunza kuti ndaisatya here ndandisingachatyi nekuti ndaiziva kuti iri talenda rinobva kuna Mwari. Yes. Well, we wanted to talk about the silver medal. How did the silver medal come, given that you have already got 4 medals, gold medals? And what do you attribute that to? Because you could be having 5 gold medals. Yeah. I can say that is what competition is all about. That silver medal came, I competed with a guy who was also good. This guy who won the gold medal in this category. I also, in another category, he also got bronze and I got gold. But in this category, I managed to get silver. He won gold medal. And I can say that guy is good. Yeah, he's good. But it's a matter of sometimes that you see that pane zvimwe zvaanenge aita extra zvandinenge ndisinawo kuita. Pandakatora gold pane imwe category akatora pane zvimwe zvinenge zvakonzidwawo zvaasina kuita inini zvandendaita. But inini what I can say is I give him enough respect. He's good. And pa category yedu yatakarowa airowa ma-somersaults nema-weapons. So I say the gold medal rakaenda kwaari, it belongs to him. He's good, yeah. Oh, it's great that you appreciate some talents. To take us through the categories that you competed in England. Okay. I participated in traditional weapons. Traditional weapons is when you use traditional weapons to do what is called traditional kata. Traditional kata are the katas that are known, that were developed long ago by masters who, I can say, who pioneered Kobudo, or who pioneered this discipline of weapons. So I can say tenge tichiita zvinhu zvakatogadzirwa kudhara, then iwo varatidza kuti mugadzirwa wakaitwa chinhu ichi ndiri kuchiita here nemazvo. Handiti saka ndo anonzi ma-traditional cutters anenge aripo kudhara. Then kozouya inenge ichinzi creative weapons, and that creative also include your own creativity in that type of category. Then we've got what we call musical weapons. Musical weapon is when now there's fusion of music. There's fusion of music in that category. So when you are participating in musical weapon, there will be music of your choice that will be playing whilst you are doing your weapon. You see? I'm tempted to ask. Yes. What type of music did you use for this category? Usually, I use the rave music. Because of the speed that it has. Because when you are doing that type of category using nunchuck, it needs speed. So the type of music that you choose should tally with the speed. You see. So I use ancient rave, like the likes of, you see, Alice DJ, or Finger Boys. You see, that goes hand in hand with the music. Yeah. The fourth category. Then we have what we call freestyle. Freestyle category. Freestyle now is like, let's say in music,
when they say he's doing freestyle, we talk about the popular one, legendary, the late Makuruwan. You know Makuruwan, Soldier Love. He was chibaba che freestyle. Kuti munongompa mic, momuti tanga kuimba nezvesadza, kana tanga kuimba nezvemvura, kana kuti mumpa master evanhu tanga kuimba. That's freestyle. So that's all about weapons. Nonzi ita freestyle. Iwo ndo unozochoose freestyle kuti udaita neweapon ipi. Unogona kutora sword, unogona kutora nunchuck, unogona kutora tonfa, then wochishowcase the talent within you, how you can use that weapon zvokuti vanhu vanofara kuti zvavanotese tiri kuimba but vanozoti uyu ari kugona kubatanidza mashoko, uyu ari kugona kuraima. So that's freestyle nunchuck. Then we've got the last one, the advanced weapon category. The advanced iyo inenge yaimhando yepamusoro yekuti mune muchisangana vanenge vachista isusu category tinogona kuratidza zviri advanced. Ndikati kuti inenge unogona kufuse anything, kuti unogona kubata kana kuti zvimwe zvinomboitwa patraditional unobata, kana kuti part of freestyle uchicombine. So I can say these are the categories that I participated on, and I used the weapons such as the nunchuck, which is the charcoal sticks. I also used the tonfa on that tournament. Then I also used the zai. Which one is that one now? The zai is like, they call it the dagger. Kakaita kasimbi kari straight, so neche 3/4 downwards kanonoita tumwe twakaita kunge tumafoku so. Kanonzi zai. It's not a popular weapon kune vanhu vakawanda, uye vakawanda havatorishhandisi nenyaya ye-expertise, but ini ndinongokafarira futi kaweapon ikako. Yes, so that's another weapon that and zai racho harisi zai redu ratinodya ZAI. It's SAI. But usually they pronounce it as Sai. I remember vandakatombo because kutournament kwakauya maZimbabweans anogara kuEngland akauya akandisupport. I want to thank them very much. Ndinotenda chose even ndakatotambirwa nemaZimbabweans, ndikachengetwa nemaZimbabweans tournament kusvika yapera. I just want to say shout out kune mhuri yekwamhundwa kana yakateerera, vakanditambira vakandisupporta. Ndinotenda, uye kusvika kutournament ndinotenda chose, nevamwe vese vakauya patournament ndinotenda. So pandakati nditorerewo zai musecho vakafunga zai ndikazoti no, it's a weapon. So yeah, ndo makategori andakapinda. Now you've talked about so many weapons and in which weapons, I mean, what other weapons you've got a speciality in, which you can participate in? Okay. I can also participate using what is called the bow. The bow, or a staff, or a stick. My stick. My long stick. Stick my I can use participate using my swords, such as Daikisaki, and the popular one, which is called the katana sword. This is the most popular one, used also in tournaments, used by ninjas. I can also use that one. I can also compete using a weapon called the kama. The kama is like tingaiti muchishona vanoiti sikiri. Inoshandiswa kucheka uswa. They call it the kama. Stand kutaura ma-Japanese names, because kobudo means Japanese weapons. Kobudo is Japanese. Then I can also use what is called the sansetsu koni. Sansetsu koni. Inoriti ichako stick rine 3 masticks. Kana makamborona rinoti stick roti chain, roti stick roti chain, roti stick roti chain. Iro rinenge rati rebei manje. Vanomboona mafilm aJet Li. Airishandisa zvakanyanya.
So how long does it take for one to master all these weapons? In your case, Shihan, Wilfred, Mashaya. Ya panda ushandwa. Yeah. Panda ushandwa. Nyanenge ngoripo chete nde dedication and commitment. Okay. I can tell you that even in life, everything that you do, if you pour your heart into that thing, it can bring wonders. Okay. Because what happens is, unogona nguwa unayo, but if you are not dedicated and committed, hapana chinobuda. Kana unogona nguwa usina, wasaura nenguwa shoma, but kana une dedication and commitment, zvinhu zvinobuda. So I can say kuti izvozvo zvibude, I have committed myself, I have dedicated myself, I have worked hard for it. Sometimes you work extra hours. You see, kuti zvinhu zvako zvibude. Let's say you are practicing a certain skill. You make sure that I will sleep after skill iyabuda. So kuti vanhu pavanozoona wakutambisa weapon pepe, they will think that it's easy. Because zvinenge zvakutanga easy because wakuzvigona. Iye munhu ukamupa anoona kuti zviri kunetsa, but akatangawo kudzidzira, akaita pour his or her heart in that, anopedzisira kugona. So what I can say about kuti sei zviri kuita kudaro inyaya what I've alluded to, dedication, commitment, and also not forgetting discipline. You must have discipline. Ofana kukura musoro kana kufunga kuti handa akugona. Umende ungoti ndakugona watwa a horse with blinkers. Kana kuti watwa myopic. Auchatarisi zvekumberi. Yeah. No, thanks very much, and it shows you have invested much of your time in training these weapons. And I understand at the tournament there was also a seminar. And tell us about the seminar. Okay, yeah. These guys, most of them, they are good in swords, and also they are good in the other weapon that I've seen them good in stick. Yeah. Actually, the guy who won gold when I won silver, he was using a stick. It's very good in that. Okay. And also they can use cam and other weapons. Yes, there are other guys who can do nunchuck there, but there are others who cannot. So they actually appreciated my talent when it comes to charcoal sticks. So they said, we want you to share your skills so that we can grasp one or two from you, from your skills. So I had a seminar on the 3rd of August. I was teaching both kids and adults for 2 hours, and they really appreciated it. They really appreciated it because some of them vanga vasingatogoni ndakutokwanisa kutovadzisa from zero vakatotanga kutogonawo mabasics zvokuti ndakatobva vane mabasics. So hazvizonetsi kuti because basic tinoti ndo foundation, kuti vachizodevelopa from there. They were so happy, and the kids were even supported by their parents vakauya nevana vavo vachida kuona. Yeah, so that is all about the seminar. So in other words, you left a mark in England. Yeah, you know, it was actually an honor kuti uri mwana wekuAfrica muchinzi no tokumbira kuti mutidzidzisewo. Ndakafila to be honored kuti saka vanhu vekuEngland vakutondiri recognize ndokwanisa kuvadzidzisa, you see. Okay. So yeah, it was an honor. It's quite a remarkable journey. Then we are now talking from your transition. From our previous interviews, we've always heard that you were a Sokyokushin artist, and now you transformed into a weapon, and the weapons now took you out of the country. Yes. And you are now a certified ninja, the only certified ninja. Tell us about this journey of the certification to be a ninja, and tell us about the types of martial arts that you now do and the level that you have reached. Okay, yeah, thank you so much for that. What I can say is I started training when I was 8 years, Kyokushin Karate, and I did this one
nasenze vangu, it's unfortunate is late, Sensei Titus Chigumbu, vakazoshaika 2008. Pavakashaika, I was one of his best students. So ndakakurira kumufakos, ndokandakakurira. Taitraina kuarea J, sometimes tichitraina paarea A kumufakos. Ndokumba kana tiri muno muHarare. Right. So Sensei Tito pavaitidzidzisa, emphasize on hard work and discipline. Vachiemphasize on hard work and discipline, vaitaurawo futi kana une chipo chako chishandise, because nenyaya ndati ndiri mudiki ndagadzira machako sticks angu, ndanga ndakutenda nawo kudojo ndo kwatinotrainera karate. Then tikapedza training yedu yeKyokushin karate, ndakutanga kuita maweapons angu. And he was happy, vaigona kubva vamira kana 15 minutes oti haitako ndichimboona, ndoita tozobuda toenda handiti maona. So Kyokushin karate ndo yandakatanga kutraina kubva ndiri mudiki, ndichipindawo matournaments, and my last tournament yeKyokushin karate was in 2004. Ndo tournament yangu yekupedzisira. And what level were you now in Kyokushin karate? Level 2004 ndandine brown belt, chida kugrade to black belt. Okay. And it was just unfortunate with pandada kugrade to black belt. Master wangu ini wangu asina mari. So pakauya master I grader from South Africa 2004. So master wangu inini vasina mari udaro. I had to say no, inini handinga grade. Master wangu asina grade. Ndikati mari yandinayo yoyi ndopachi master vangu vagrade because no baba. It's a sign of respect. Yeah, I respect Sensei Tito. Even up to now, I can say achievements yese ish ndo akaleya foundation yangu inini yeKyokushin karate. Because chiri kuita kuti ndiachieve inyaya yefoundation yakalewa in Kyokushin karate naSensei Tito. He's my father when it comes to Kyokushin, and also not forgetting Shihan Marangi, because they were both from Fakos. But Sensei Tito and Shihan Marangi, I can say, were contribute for this foundation. Okay. So I can say, Papa 2004 ndakazovapa mari, vachiti unofana kugrade futi from brown to black. Ndikati ano grade kwa imimi. And home grade wakazoitwa my master. Okay. But I was happy. Then also 2004 ndopandakapinda tournament yangu yekupedzisira. Then unfortunately ndakazombokuwara through my displays kubasa. Azibva zvatowedzera because ndandangokwanisa kushandisa ruoko 1. Okay. Saka ndingati nekuzokura nekudi pandakazopinda basa 2009 ndatanga kuconcentrate nemaweapons because right ranga rakuwara. Ndakatoita dislocation ndikatomboswa plaster antimaona, ndikatombofunga kuti zvesport zvapera, but ndinoona kuti ndokwangu uri kubata kwaMwari, because that was the transition yekuti Mwari aitayo. Now ndaumboti uchimboshifta from concentrate ne unarmed combat dautomboconcentrate nemaweapons, ndopandakatanga kushandisa left. So I can say kushandisa kwandakaita left, it was a blessing. Ndakafunga kuti kukwara ndakatoti ko Mwari madarire, but it was a blessing because pandakashandisa left, it means right ranga ragariro my stronger hand. Pandakatanga kushandisa left hand, maweapons ese ndakatanga kugona neleft hand. Okay. Because ndandagara ndichita maweapons but ndanyonyoita right, but pandakazotanga kuita neleft, pandakazopora ndandakugona nemaoko ese. So now see my first tournament yemaweapons 2016 in Russia. Pandasvika ikoko pandanowina. Okay. You see, so ndingangoti it was actually a blessing. Sando mitwa handingati ndakabva ndashifta kusiya Kyokushin. Okay. No, I'm still doing Kyokushin even up to now, but nenyaya yekuti inina ndakalena from Bruce Lee akati be water my friend, and Bruce Lee used to say empty your cup. If you empty your cup, it means uri kuzvipa mukana wokutambira imwe mvura. Okay. Haufani ungoti mvura yandinayo, unogona kufa nenyota uchingoti ndine mvura. Imwa mvura iyayi wopuwa imwe mvura. Kana wapuwa imwe mvura ukaona kuti ndoda kupuwa imwe mvura, tora mvura iyayo uise padrum uri kumashure woti ndipei uchistoka. So that
mentality inotaura kuti whenever you are doing something in life, never ever limit yourself. Ndoimwe problem yatina even chikura sometimes taitolimitwa usaite chakati usadi but pandakazotravel around the world ndakaona kuti no, tinenge pakutozvilimita paipai tiri kutosuppressa matalents atinawo atisingazivi. Saka inini ndangokura ndiri munhu ari experimental. Chininja ndaiona pamafilms kutanga kuita ndega, you see. So even weapons, so pandakazotanga kuita weapons ndandane skill riri above kana kuti ndaikwikwidza I remember weapons ndainokwikwidza nema5th 6th dan ndichiwina andimona and vachitondibvunza kuti skill unoita sei. Yet you were not graded then. Yes, ipapo ndandisana ndatogradwa vachitotaura kuti level rako irika sei usiri kana kuti pa3rd or 4th dan. Ndikati no, inyaya yekuti kwandiri kunyika kwandiri ndini ndiri kutopainia chinhu ichi and hapana mukwanisa kundigrade. Take us through the process of grading, because I believe you are a holder of 5 black belts. 4 black belts. So zvazvinoita ndezvokuti pandakaita ninjitsu nekobudo, ini ndakazviita self training myself. So self training yourself ukanowina, it means kuti you are talented. Because haukwanisi kuzviita self train yourself wokunda vanhu vakatrain. Saka yangu yanga ingori natural talent yandandinayo, and I want to thank God for that. So when they said komunhu akambomira sei, master wake ndiani, kati master wangu inini akashaika but ainditisa kyokushin karate ainzi sensei. So hanzi no wemaweapons, ndikati no, I self train myself. Hanzi azviite unofanira kunge une belt chihombe. So ndaizoiswa pane of adjudicators vanotaura kuti ano munhu wa disadvantaged nenzvimbo yake kuti ari kuAfrica, but mupe level rinoenderana naye. And mukaona ari kutokunda futi even mabelts mahombe, it means kuti it was just unfortunate kuti akakurira kunyika iyoyo, but ngatimbomutora kuti dei anga ari muno muJapan kana dei anga ari muno muRussia, dei ari papi. Ende vamwe vacho vanenge vachitokuadvocata unenge watovakunda patournament, but inyaya kuti vanenge vane mabelts. Then unozonzi now according to book wakustandardizwa, but then you be grace. Ando pandakazogradwa ipapo apo kuzosvika ndazoatenda my 5th dan, but unonge uchitonzi atenda hake this level, but this person is above that. Then also nenyaya yekuti muno muZimbabwe unenge wanzi promote that sport even in Africa. They will be respecting you kuti now this one is a master in this field. All right. Yes. Wow, that's a great achievement. And I've seen you going to training workshops outside the country, whereby you go for grading and training through your master. I don't remember the name. You take us through the journey of training and being imparted with more skills outside the country. Yeah, thank you so much. I can say I talked more about Kobudo, right? Yes. After I was graded, after I have been winning and the like. Yes. Then I'm a holder of a black belt in Kyokushin Karate, black belt in Ninjitsu, Doema Ninja, black belt in Kobudo ndo weapons. Yes. Then black belt in self-defense. So, ndakainductwa nini munenonzi Hall of Fame yeku Barcelona, Spain. Yes. Ndoka ndakasangana na Grandmaster weninjitsu. Ndakati ndichimuona so pasemina ndakati right, I've met a real ninja. Ndaitona necombat yakarova nechinechi, and he was also being inducted in the Hall of Fame yeku Barcelona. So ndakaenda kuBarcelona kuti ndinopuwa award yangu, but before award nomboita seminar. Muchiratidzana zvishandwa nezvaunogona. Then inini nenyaya kuti ndakakura ndichingoita chininja ndega, saka ndaizanganisa zvandaita, ndairatidza vanhu zvandogona. Saka ndaizanganisa Kyokushin, ndozanganisa maweapon, ndozanganisa chininja ipapo. Saka yakanditarisa paakaona staff yechininja yandaita, zvakamunetsa kuti munhu ininja rekupi. Then he asked me kuti tapedza seminar zvanzi are you a ninja? So I just joked with him ndikati I'm a natural ninja but not a certified ninja. Zvanzi what do you mean? Vanamuti ndakakura kubva ndiri mwana mudiki ndichingoita zvechininja. Pandakakura ndaistada ninjitsu,
but handina kugradwa zvanzi staff yauri kuita it's high level yauri kuita saka ndatoti this ninja ndokupi nditomuziyawo handiti saka ndakati kuafrica especially kunyika kwandiri hakuna kana person anotrain so zvinongoitika akangoti no level rako ndiri mhando yepamusoro. You impressed me and I like your discipline, your hard work, and also what you have traveled from Africa. It means you've got passion for sport, and to be honored with you, it means a lot because paitwani mama celebs akawanda aitwa honored. So he just said I will make your dream come true. Ndoba ndakatozoona tsamba yawo yakubasa ichitoti tiri kukumbira kuti auye for training and seminar. Grading yake. So I went to Montenegro for 2 months. Chino train. And chino train achi. Kwangu akuno train no standardize in Mujitsu. But I was so happy because unoona paitaurira vamwe vakati ona this African ninja ona zvaanoita chichi I'm proud of him. Sa agona kuti weapons especially weapons onti because anga anona ndobata weapons. Sa ninyafuti advantage yekobudo daitozobata weapons story more advanced, you see, so they really appreciate ndochunja ndakafarira kuti havana kutarisa havo ganda and so professional because sometimes you know kuti kudiwa nevanhu vasiri vekwako especially vasiri veganda rako because vangonange vari veganda rako havo but vari kuamerica kana Europe but ava havasitori veganda rako. So ndangoti no, it's a blessing. So I can say ndo kufamba futi kumwe kwandee ndichiita ndichinoita masemina mamwe acho ndee ndichipinda ndichiwana ruzivo mamwe acho iye zvinezvi ndakupindawo ndichigoverana navo ruzivo. No, that's great. You talked about Hall of Fame. Tell us the other Hall of Fames wakaitwa inducted into. I was inducted into Barcelona Hall of Fame. In Spain, I was inducted into what they call Mashaya Heroes Hall of Fame in Italy, Venice, Italy. I was inducted in others. Italy, I was there. Barcelona was there. Then the other ones that I was inducted in absentia are the London Hall of Fame, the Serbia Hall of Fame, the what do they call it? Lisbon, yes, from Portugal. Lisbon Hall of Fame and the India Hall of Fame. Wow. Yeah. What does it mean to you to be inducted in the Hall of Fame in all these countries outside Africa? I can say it's a great honor when you see other great people, great masters from another side of the world appreciating your talent. Uri mwana wemuZimbabwe mwana wekuAfrica ichitonzi no uitamuinducta muHall of Fame yedu. So it's actually a great honor for me, and I take it as a blessing, not only for me, but also for my country, because the appreciation inenge chiratidza the world kuti no Zimbabwe have got talent, because zvinenge zvitoratidza kuti not inini chete, inenge zvitoratidza kuti kwandiri maybe mumashure kune vakatowanda vane talent but havana exposure chete, and others can be even better than me, but inyaya yekungoti inini maybe ndatanga kuwana that exposure. Saka that izvo zvinotoratidza kuti no muZimbabwe tine great talent rinongoda exposure and also rinoda that support, you see, because sometimes maybe chinenge chichitrigger inyaya yedu yesupport. Saka I can say it's a blessing, it's an honor. Yeah. Wow. And you are a former sports person of the year and also regional sports person of the year. Tell us about that achievement. Yeah, that achievement is one of my great achievements. You know, kunziwo gore rino iri iwewe ndiwaita Zimbabwe sportsman and sports person of the year. Yeah, I remember pandakatora Zimbabwe sportsman and sports person of the year 2018. I was very, very much happy. Unongwa kuti muZimbabwe muno munenge uchikompita nevanhu vanotorema. Then pamanominees pepe uchitoona kuti manominees angu andikuma respect vanenge
achigona ende unongoti ndafara ndakwana pamanominees but then obva wazonzi ndiwe wawina. So I can say I was happy, and becoming the first member of the uniformed force is to win the sports person of the year in Zimbabwe. It's actually an honor. And going further, kuzonoti regional sportsman yanga isati yambotorwa nemwana murume wemuno muZimbabwe, because according to history, regional sportswoman yakatorwa na Dr. Kes Coventry chete muZimbabwe. Hakuna mwe mukadzi akazomboitora kuvakadzi. Then regional sportsman yanga isati yambotorwa nemuZimbabwe. Saka 2019 after ndawina sportsman of the year muZimbabwe, ndakabva ndanotora regional sportsman of the year, becoming the first Zimbabwean. So chinhu chinofadzwa kuti unenge waita chinhu chekutanga chinge chisati chamboitwa munyika. So it will not be only for me but for the country, because nyika kana ichiti this year tazoitorawo. Previous years yainyanyodominatwa nemasouth Africans. Tasmania and others that Yeah. have been doing very well. And the regional yacho ndaikudza nevanhu vanorema. Even if mukagoogle hapana anonzi Chadley Close, the swimmer, neanonzi Isaac Makwala weathletics wekuBotswana. Saka ini ndaingofara kuti because mune muchikudzana muri 10 mabest 10 from 10 10 southern African countries. Because nonzi best, aita best weku-South Africa, aita best weku-Zambia. Saka pa 10 best vanozochuza 3 best ndo anonzi manominees. Saka pandakatongokwana vanhu vanominees ndakatoti zvaita right. Function yacho ikanoitwa kuWindhoek, Namibia. Saka paitotaurwa even kunzi the nominees are Chadley Close, hausiyaiwombera maoko because vanozikana. Pakataurwa zita rangu pakaita kasilence. Vanhu vakangoombera ndevedu veMinistry of Sports vatandaenda navo. Then Isaac Makwala, vanhu vakaombera. Then bazonzi, and the winner is Wilfred Mashaya. Hausi vanombofunga kuti tabirirwa ka. Handimo vanhu pakaita karunyararo vakaridza mupururu ndivana mai Chidhakwa veMinistry of Sports vatandaenda navo nerimwe timu vachifarira kuti mwana wedu atora. But pakazotanga manje kutaurwa maachievements. Hausiya yakachizosimuka ichitanga kuchiombera manje because paitotaurwa nyaya kuti is the first person to pioneer a sport of weapons in his country. Ndozvimwe zvakaita kuti nditi upper end. And the first African akanowina mutambo wema-weapons waakaita self-train himself. Even ma-South Africans akazoya achindimhoresa achiti no, tava proud noti nenyaya kuti iwewe you belong to Southern Africa. But zvauri kunzi wakaita it's something first for the whole of Africa. And taona kuti no, iwewe you deserve. Vakazoya zvavo vakutaura kuti but vativachiva kuti pekutanga tafunga kuti but tizotaurwa history, we now respect you. So I can say it's a blessing, it's an honor. It was quite an achievement. And ndakatoshamisika kuti ndawina regional. Nombofunga kuti ukurota. No. And we have seen you being given some appointments as well as within the region, within Zimbabwe. And can you tell us some of the appointments that have come through to you because of being the pioneer of Kobido in Zimbabwe? Yeah, noziva kuti kana wawina zvimwe zvinhu zvinotanga kungozviita zvega. Zvava noti ma-accolades andanawo kana kuti ma-achievements handichatomazivi nemusoro. Ndenda kutoda kana bhuku kuti nditotarisa kuti zvakamira sei. Because out of passion ungangoramba uchingoti because kwandiri it's not all about winning. It's all about leaving a mark after maybe I am gone, or inspiring others kuti hapana zvisingagoneki. See, and chinoita rambe ndichida kuwina nyaya yekuti ndine mentality yaye a learner's mentality yekuti
every day is a learning day. Even ndikawina ndofana kuti no, this is the starting point. So some of the titles andakazopuwa through kuwina anosanganisira ndakamboitwa inonzi Mediterranean Karate Alliance ambassador anditi ndichinzi nditi ambassador okupromota martial arts in Zimbabwe and Africa. So then also I was made the ICO Zimbabwe president, International Combat Organization based in England. Yakandapoenda kuti ndimirire organization yavo ndiri president womuno muZimbabwe. See, that was another appointment. Then also IMAC, recent tournament, was made a president and representative so that I can promote also sport representing their organization. I'm also a branch chief of Ninjitsu, Bujikan Ninjitsu. Branch chief meaning I'm the one who will be heading that style in Zimbabwe, representing the mother body, the world body, Bujikan Ninjitsu. Then also I'm a branch chief with Kobudo, Matayoshi Kobudo from Japan. You see, the refugee branch chief. Why? Then the others. Locally, I'm a Zimbabwe Karate Union vice president. I was elected last year. Then I'm also the founder of Zim Ninja Academy, which I named after my nickname Zim Ninja. So I'm the founder of Zim Ninja Academy, which I established in 2018. After also I had met Dr. Kest Coventry. 2018 wakambondidaidza vaona pazita rangu richingotitendera kuti pane munhu ari kuwina so ndambomuona. So vandidaidza kumaofisi avo, then she congratulated me. Ndopa vakataura zvokuti vane academy swimming, vakandipawo that idea also kuti it's good that you have an academy for sports development in the country. It's good for sports development and identifying talent. See, so ndopa takatanga Zim Ninja. Takatanga zvakaoma but haye zvinezvi tiri kupusha. I was coming to that because I was about to ask, yes, you have achieved this. What is it that you have done to make sure that the sport spreads its tentacles within Zimbabwe and beyond? And you have just mentioned about Zim Ninja Academy. Tell us about your enrollment in this academy and what have you achieved so far through Zim Ninja Academy? Yeah, I can say through Zim Ninja Academy, we've achieved a great milestone. I can say I've managed to groom kids vaakutogona kutokompita at international level vakawana sponsorship. Vana vakufamba as young as 4-year-olds. Then tatova nevakadzi vakutokwanisa kukompita. Actually vakatokompita last year regional ku South Africa. Vanga vari 6 tikakwanisa kuya neabout 21 medals, you see. Wow. In August last year. So this year we're expecting kuti vana ivavo nevakadzi vanofanira kuenda kuGermany for a world championship in October. Tikawana enough support, and I strongly believe kuti they should bring home something fruitful for us. Then tikatrain after varume, and my biggest achievement so far from my students is Vincent Fambira, who has managed to win a world championship. I've groomed another world champion in Fambira. Last year in England, akanotora world championship in his category in weapons. Aifamba mukomana sister rake Fambira achifambira nyaya dzacho, you see. So I'm very happy and proud of him as a student, and I'm looking forward to have more world champions in the world of weapons, in the world of zvombo, because ndakaona kuti mutambo wezvombo tinotozvikona, maybe chipo chatinacho kubva kumazitateguru edu, because zvombo vaizvishandisa ka. So I can say that is one of the achievements. And also takwanisa kutraina vakadzi self defense is one of the major achievements dzataita uye nevana. Even we partnered with Ministry of Sports tikatotraina vakadzi self defense, the disabled self defense. Ndikatowana award because of that from Poland. Ndakatraina the disabled self defense. Zvaisati zvamboitwa nevamwe.
takatopartner neMinister of Sports in commemorating Mother's Day. It must be 2022 or somewhere there, yeah, if I still remember. No, it's quite a lot of stuff that we can talk about here, but because of our time, Zimninja, we'll request you, maybe you've got a few words that you want to say to the Zimbabweans that are watching you today, and even the potential sponsors that can come along and support you as you prepare for the World Championships to be held in Germany later this year. Okay, all I can say is isusu semaZimbabweans tine mitambo yakasiyana siyana, but when it comes to mutambo wema-weapons, I can guarantee Zimbabwe that the future is bright, not only through me, but through our trainer, through our kids trainer. There's a lot of potential, and we want to showcase our talent to the world. So what we just kindly need is your support, your corporate support, and any kind support that you can render us so that we make this dream come true. Because sometimes we struggle alone, kuti tisvike patasvika apa, but tinopasvika nepassion. Se nepamwe pacho ndogona sometimes ndatopinda kana in my personal pockets or kutongo sacrifice, but I know tikawana support tinosvika kure. Then vese vanenge vachida training or whatever, you feel free to come and train and enjoy martial arts. Then my last words to kids or to youth is please stay away from drugs, stay away from substance abuse, stay away from criminal activities, have discipline, ngatiteerere vakuru vedu zvinotibatsira izvozvo. Then also to other sports persons, I just say let us continue making our nation proud through sports, through showcasing our talent. Let us remain working hard, dedication, commitment, and above all, discipline is the ultimate. Discipline is the key. Yeah. Thank you very much. There you have it, viewers. That was Shihan Wilfred Mashaya, the Zim Ninja, the only certified ninja in Zimbabwe, and he's going through his life and what has happened to him, his achievements, and his encouragement is always dedication, hard work, and discipline. And he is also advising the youth to stay away from drugs, and always wishing that he gets sponsorship so that he grooms more champions, and which will shine at a greater stage. Ndo nyaya takatinayo vadiwa vatariri, tinosangana mune zvimwe zvirongwa anokuonekai nomufaro ndi Simba Rashe wekwazvidza. Bye bye.